Netsime kwaro mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko, mutsa wandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwaJesu. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko ndomuona Jesu, ndibatsire kufamba mumapfute awo. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko ndorinda, ndovimba, dakara ndizosvika mhiri kwerwizi. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Taungana muno mumba menyu. Baba vedu vari kudenga, taungana sevana venyu pamberi pechigaro chenyu chitsvene. Hatidi kunzwa munhu, hatidi kuona munhu, tinoda kunzwa nekuona Kristu oga. Iye asimudzirwe, iye oga aonekwe. Hamusati mambounganidzira vana venyu nhando. Munounganidza vana venyu kuti muvape zvakakora nezviromba zvinobva pachigaro chenyu chitsvene. Hatina chekumupai panguva yakafana ino, hatina chakanaka kusiya kwokuipa kwedu kunopfuura kunaka kwedu. Asi kunyange zvakadaro tinovonga murudo rwenyu runogara nekusingaperi. Tirangarirei panguva yakafana ino, tinoda tizadzwe nemweya wenyu mutsvene. Taurai Baba, taurai, taurai yenyu, taurai kuvana venyu takateerera. Bvisai zvakaipa. pakati pedu mukati memwoyo wedu. Simudzai mwoyo wedu unofarira zvenhando nezvinoparadza, muonekwe nemavanga enyu muri pamuchinjikwa. Mukaonekwa tikakuonai, tichaona kuti nyika inhando inopfuura inoparara. Muponesi, usatitendera kuvaraidzwa nowakaipa. Tine musha wamakatigadzirira, iwoyo ndiwo watinodisisa. Tirangarirei panguva ino, mutiropafadze, tinzwe imi, tigutswe kwazvo. Muzita raJesu tanamata nekusingaperi, amen. Tidzoke muvhu iro renyu. Kwazuwai vanhu vaMwari, mufaro wangu mangwanani ano kukuchingamidzai kurusando rwedu maringe nemhuri. Mwari wekudenga akukomborerei akuitire zvakanaka. Musoro wenyaya unotiwo musavasarudza vana ava. Musavasarudza vana ava ndo musoro wenyaya. Takatsamirana nebhuku rimwe chete raGenesis chapter 27 asi ukacherechedza zvakawanda zvino taugwa nekubuda mukati meshoko raMwari maringe nevana. Asi pazuva ranhasi takatsamirana zvikuru e, naGenesis chapter 27. Inyaya yandinofarira yandinotaura panzvimbo dzakasiyana siyana. Nhasi ndiri kuidzokorora zvakare nekuti dzokororo ine simba. Dakuti muri pamuri ipapo, mungava kuEurope, kuChina, kuAfrica, e, Masvingo province nemamwe maprovince ese, ubate Bhaibheri rako. Tichadzidza isu kubva pavhesi number 1 nevhesi number 2 nemamwe mavhesi pachapter iyoyo. Mwari wekudenga akukomborerei akuitire zvakanaka. Bhaibheri, shoko raMwari rinobudisa pfungwa pavhesi number 1 inoti, nguva yakati yafamba, Isaki mwana waAbrahamu watinoziva mumwe chete iyeye akapiwa mudzimai wake anonzi Rabheka naMwari. Bhaibheri rinozvitaura pachena. Mwari akapa Isaki mukadzi, asi sezvazvinoita mukurarama, nguva yakafamba, nguva ichindopindana, mazuva achidyanana, e, Isaac akasvika pakuti zvino akura ava mutana, ava kuita zvekudonzva, maziso ake ava kuona madzengerere. Ndichiri pavhesi 1 namba ipapo, Bhaibheri rinoti iro akadeedza jaya rake Isau, mukomana wake mukuru, akati, mwanakomana wangu, tarira, ini ndakura, handichaoni kana kuti ndakuona madzengerere, ndakura ndava mutana. Chekutanga chandiri kukumbira kuti mupasi rino tidzidze, hapana chinogara nekusingaperi. Zvizhinji zvatakaita tikafunga kuti zvinogara nekusingaperi. Vamwe takaputsa ukama nehama dzedu, asi hazvina kugara nekusingaperi. Vamwe takaparadza fuma, asi hazvina kugara nekusingaperi. Vamwe takaita fuma tikaramba hama, asi hazvina kugara nekusingaperi. Jesu anombotaura pana Luke chapter 15 maringe nejaya rakatora fuma rikaenda kunyika iri kure, asi parabho inondopera zvakare. Pfuma haina kugara nekusingaperi. Vamwe takadzidza dzidzo inoenderera mberi, asi mudzidzi hagari nekusingaperi. Now cherechedzai vana vaMwari, kunyange upenyu hwedu zvakare ahugari nekusingaperi. Pane vanhu vane dzimhuri, ngatizive kuti hatirambi tiri mhuri imwe chete nekusingaperi. Rimwe zuva tichatapudzwa. Kana tanga tiri 10, tichasara tiri 9, tichasara tiri 8. Rimwe gore uchasara uri wega mudzinza. Isaac ndiyo pfungwa yaakanga ari kuzama kupinza mumusoro mejaya rake kuti ndiri mufumi mwanangu, ndine zvese. By the way, I am the only son waAbrahama baba wokutenda. Aiva murume aiva akafuma aka, aka zvakadai zvekuti pasi rose raiziva kuti Abrahamu paafamba panotozikanwa kuti mufumi uya apfuura nepano. Handikahadziki kuti Isaac aivawo mufumi sababa vake, asi pfungwa inokosha, Isaac akanzwisisa kuti rimwe zuva ndichasiya nyemba, rimwe zuva ndichasiya chingwa chine majarini, rimwe zuva ndichasiya mombe dzangu dziri panze. Hazvinei kuti uri murombo, pane vamwe vanoona sokuti urombo ndihwo utsvene, ndihwo umwari. Imomo muurombo upenyu hauna zera, rufu haruna zera. Kana nguva yazara unosumuka hama yangu ugocheregwa pasi. Vapfumi nevarombo vari kucheregwa. Muimbi anoimba pane imwe nzvimbo anoti iye ah, makuva ari kucherwa, zvimwe nguva nderangu, dzimwe nguva nderako. Vari kumachera, vari kumachera every day. Dambudziko hakuzi kuchera makuva, dambudziko hakuzi kufa, nokuti zvagara zviripo. Dambudziko ibreni dzemunhu akamirira kufa. Isaac anodeedza jaya rake oti, mwanangu, ona ndakura, asi handidi kuti ndizorore ndipinde mukati meguva rinotonhora, iwewe ndisina kukupa mupakwa wegwendo. Mwanangu, ndinozviziva uri nyanzvi pakuvhima iwe. Chitora uta nemuseve, ungatora pfumo rako. Dai ari mazuva ano honzi tora pfuti yako yekuvhimisa, enda unotora license yekuvhimisa. Dai kuri kumusha une mbwa dzekuvhimisa, mwanangu, pinda mumakura undondibatira mhuka yakakora. Chandinodira Isaac, haana kutsanangura zita remhuka yaanoda, akangoti pinda musango, zvemhuka zvinozikanwa newe. Chandinoziva kuti uri muvhimi. Seiko nhai Isaac watanga wati weini ndakura, watanga wati ndachena musoro, watanga wati wemaziso anga achavoni? Mhaka ndeyekuti any day any time unogona kufa, asi handingafi ndisati ndaziva kuti zvaunoti unogona, unogona here zveshuwa. Regai ndikuudzei, vana vaMwari, tisati tapinda muvhu rinotonhora, ndoda kutuma kupa vabereki vese homework. Enda kuvana vawakapiwa naMwari, ocherechedza mabasa avanoita. Umwe ndigardener, umwe ndidoctor, umwe ndidriver, umwe ndicarpenter, umwe ndiwelder, umwe ndiaccountant. Cherechedza kuti kana ukafa vachasara here vachirarama nemabasa avari kuita. Yakapera nguva yekuunganidza fuma asi usingaunganidzi mabasa pakati pevana vako. Vana vako vari kuitei? Kana ukafa havangasare here vari mufudzi wenyika? Havangasare here vari mumajere? Muchifa pazuva ranhasi, gore ramangwana vese vanosungwa varwira estate yevabereki, vese vanosungwa vava kuita armed robbery, vese vanosungwa dzava mbavha dzemakoko, vese chinoita chiseko chedzinza nechiseko chenyika. Mhaka ndeyei? Baba vakafa vasina kurongeka. Kurongeka hazvirevi kurayira nhaka badzi, zvinoreva kusiyira vana mabasa eupenyu achaita kuti vagone kuzviriritira nekuzviraramira, uyezve nekusiyirawo vana vavo. Mhaka ndeyei? Tese tinofa, tese tinofa. Cherechedza, munhu waMwari, zvikanzi enda unondibatira mhuka yakakora. Wandibatira mhuka yakakora uye nayo ndikuropafadze, ndikuropafadze. Mudikana vatendi, da kuti muzive chinhu ichi: mwana anofanira kupinda musango. Bhaibheri harisi kundiudza panapa kuti baba namai vakapa mwana mbuva yemumasango, asi Bhaibheri zvakare harisi kundiudza kuti mukomana akangoti apinda akabva adzoka. Mhaka ndeyei? Musango munoshandwa, mhuka dzinotiza, mhuka dzinodzingirirwa. Komana achajamba makwenzi, komana achabayiwa neminzwa, komana acharovera pamatombo, komana achamborwadziwa apotsa atyoka gumbo, anombozorora, komana anombotsvaka paangawana pane chitubu chemvura ombomwa mvura akazorora, omboterechedza matsimba emhuka kuti dzakafamba rini, ndizuro here kana kuti ndinhasi, ombocherechedza nhoko dzemhembwe, ombochorekedza ndove yemhara kuti ndove iyi ndeyemangwanani here kana ndeyemadekwani. Zvese izvi mwana ngaazvizive, mwana ngaazvizive. Bereka asati afa. Jaya rakatenderera richidikitira, handizivi pamwe raiva neguchu remvura rikapera akatopa, handizivi aiva nemangai, but vese nenhoroondo yekuvhima. Kundovhima hakuendewi munhu waMwari nembuva. Baba ava vanganzi vane utsinye here? Musavasarudza vana, vana ngavapinde musango vandovhima mangwanani ano kana kuti masikati ano kana kuti madeuka zuva ano. Tine vabereki vari mupasi rino vari kufunga kuti ndo chirungu, ndiko kudzidza. Vana havachagoni kana kudyara muriwo mugadheni, vana havachagoni kana kubika, vana havachagoni kana kuzviwachira, majaya haagoni even kuwacha hembe dzemukati, havagoni kana kuwacha hembe dzavo. Asi tiri kuti isu tiri mhuri yakarongeka yakamirira kuenda kumusha. Nguva yakapera, hama dzinodiwa. Jaya harigoni kana kutsvaira mumba marinorara nemarinogara. Takananga kupi? Ndatisiyira vana mpakwa wekushanda nemaoko, tigoziva kuti murume akafa apa kana kuti mai vari mubhokisi ava vaiva mai vaipawa vana. Pinda musango ondovhima. Pakuvhima ipapa vana ngavaendese kuchikoro, kwete kuti wakafoira iwe ndakusiyana newe. Ndati usasiyira vana urombe, ndati usarombesa. Kusaendesa mwana chikoro kurombera mwana uroyi. Woda kuti aite sei? Zvese ipapa zviri musango. Pinza vana musango rechikoro vawane mubato wekugona kuzovhima. Even akafoira chikoro, vana havafanani. Musasarudza vana ava, mutsvakire sango rake raachavhima, tsvakire sango rake raachavhima. Vechirungu vanoti, "Try, try, try again." If at first you don't succeed, try, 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 try again. Musavasarudze vana ava series zvikasinzi panapa. Komana akapinda musango, apinda musango haana kutaura kuti anodzoka rini. Asi chinondifadza apa, Isau akaziva kuti baba vanofanira kuigirwa nemhuka, vanofanira kuigirwa nyama yemhuka. Jaya rakavimbika, harina kundovhima mombe dziri mudanga, harina kundotora mombe kupurazi kwevanhu. Jaya rakapinda musango nekuti baba vaida game meat. Seiko baba vaida game meat? Nokuti nyama yacho haiwaniki zvekumhanya, inyama inoda kushandirwa, inyama iyo inouya kuburikidza nekudikitira. Hama dzinodiwa, haisi child abuse kudzidzisa mwana mabasa anomuraramisa tafa. Ndicho chiKristu. By nature our God is a hard working God. In 6 days he created the heavens and the earth, and he rested only one day out of seven. He rested on the seventh day achitarisa mabasa aakaita pa6 days. Zvikanzi neBhaibheri, "Honei zvakanaka." Akazviropafadza, akazviita zvitsvene. Iwewe 6 days unenge wakazorora, woda kushanda one day. Bhaibheri robva rati he created them, mukadzi nemurume akavasika nemufananidzo wake. Saka takasikwa tine mufananidzo waMwari. Maattributes emukuru anowanikwa mukati medu. Mukuru anoti, "Shandai kuti ndikuropafadzei." Mukuru anoti, "Budai mundoshanda, munondosangana nezvishandwa, ndichakuropafadzai." Isaac anoita same thing: "Buda mwanangu, ndichakuropafadza kana wabuda." Mabasa emavoko anoropafadzwa patinobata basa. Hatiropafadzwi takagara. Chinouya chikomborero kwete takagara asi taenda. Asi taenda. Musavasarudza vana. Musavasarudza vana. Verse number 2. Then he said, Behold, now I am old. I do not know the day of my death. Now, kacherechedza pavakanga vari kukurukura nemwana, mai vakanga vakaterera pavhesi number 6. Vakadeedzavo jaya ravo vakati, mwanangu, ndanzwa mashoko. Isu ngatitewo dhiri redu, ndanzwa mashoko. Zvakundiudza kuti vamwe baba vane mwana wavo asi amai vane wavo. Ndanzwa mashoko. Musavasarudza vana. Series, musavasarudza vana. Mwari wedenga akukomborerei. Panguva inoyi ndoda kudeedza baba vandinoti mudhara, tarisa upenyu hwako. Munhu haafi nekukwegura badzi. Even riri jaya rine mamasos rinogona kufa. Asi wadii kuti ufe mudikani, washingaira pavana vako, wavatuma musango. Beta kuti ufe vachiri kusango kana kuti ufe uchivatuma, kwete kufa wakagara uchingoshandira vana ivo vasingagoni kushanda. Mwari ngaakuitire nyasha mudhara. Tina namai vari pakati pedu. Kutuma vana kundoshanda haisi child abuse. Child abuse, child abuse. Asi vana ngavadzidziswe mabasa. Hatigoni kuva mhuri iri complete, iri absolute, kana iri mhuri yakarereka. Mhuri ngaibhalanze. Mai pabasa ravo, baba pabasa ravo, vana mumwe nemumwe vari pamabasa avo. Todzoka zuva rorereka, torumbidza Mwari semhuri, mumwe nemumwe aine mablessings ake aanopiwa naMwari. Baba vachipiwa avo, mwana achipiwa ake, amai vachipiwa avo. Tinogona kunge tine mhuri dzakarereka. Pastor, damage yakatoitika. Toita sei? Munhu waMwari, ini ndinoti kwauri, tevera conscience dzako. Tevera zviri kukuudza hana yako. Asi shoko iri ngarikuropafadze, rikuitire zvakanaka. Unogona kunge uripo unoti, pastor vangu vana havatereri. Rega ndikuudze mudikani, vana chipo chinobva kuna Jehovha. Gara pasi nevana. Yakapera nguva yekuvhundusira vana. Vadeedze, uvatsanangurire sezvakaita Isaac. Akadeedza jaya, akanyatsoritsanangurira chimiro cheutano hwake, chimiro cheramangwana rake, chimiro cheraramo yaangararama nayo mwana in the absence of his parents, in the absence of your parents, in the absence of her parents. Vana ngavazive chimiro chevabereki, kwete kuita zvokufungidzira. Mwanangu, ndakwegura, ndava kufa. Mwanangu, hona ini handina mombe, saka taakuinda kumaricho. Hona mwanangu, salari yangu haikwani, saka iwe shanda apa. Hona mwanangu, hatina gadheni yemuriwo, saka ngatiite ichi. Vana ngavajekeserwe, kwete kupretenda as if zvakanaka zvisina. Musavasarudze vana. Panogona kuita mubvunzo, nai pastor, ko ivo baba Isaac ava seiko vakadeedza jaya 1 rimwe jaya riripo? Ndosaka musoro wenyaya uchiti musavasarudza vana. Ko ivo mai zvavakanga vanzwa soko, seiko vasina kuinda kuna dhedhi vakati kweri jaya munorisiyirei? Mai vanoitavo dhiu nemwana wavo, umwe jaya zverisipo. Ndosaka musoro wenyaya uchiti musavasarudze vana ava. Ko nhai dhedhi namama, seiko muchiita meeting nevana umwe neumwe nemwana wake waanofunga kuti favorite yake, asi mese muri under one roof, muri family, muchisheya mubhedha one, asi vana munovapatsanura? Ndosaka musoro wenyaya uchiti musavasarudze vana. Zvine ngozi, zvine njodzi mberi. Njodzi iyi tichaiona Kana Jesu achinonoka kuuya, vabereki pavachapera, vana ava vachasara here vachirarama vari two? Vachava nebond here? Vachaonana here semabrothers or brother and sister or a sister and a brother? Vana ava tikavasiya vakadai, hatina kutsemura here mhuri kiita mutemarege wembada? Aiwa, sangano raMwari, muri kwamuri ikoko, hazvinei nemahuman rights izvi, zvine chekuita nemhuri yako. Family matters. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka. Mwari akuitire zvidhafu-dhafu. Musarara musina kunamata. Musamuka musina kunamata. Kunze hakuna kumira mushe. Usaswera usina kunamata. Namata nemhuri yako. Dzidza nemhuri yako. Jekesa zvidiso zvemwoyo wako sababa, zvidiso zvemwoyo wako saamai kuvana venyu. Dzidzisai vana. Vana ava ramangwana ravo rinodhitemainwa nezvamavaitira pazuva ranhasi. Musipo achadzichasara dziri nherera mapenzi kana kusara dziri nherera dziri empowered. Maka ndeyei? Vabereki vakazorora asi vaiva vakangwarira vachidzidza shoko raMwari, vasingangomiriri kuuya kwaJesu asi vaimirira kuuya kwaJesu vachiimpawa vana. Tinoenda mberi takamirira kuuya kwaJesu tichirarama upenyu huri correct hunofadza. God bless you. I love you all. Amen. Ndanzwa izwi raShe richindidana, ndaremerwa chose, ndoda zororo. Ndizvo ndauya Tenzi, ndisakarurama, ndinyaradze, ndiponese, ngandipiwe zororo. Ishe wangu, Ishe wangu, ndinovimba nemwi. Ishe wangu, Ishe wangu, Ishe wangu, ndinovimba nemwi. Maoko aJesu anondidana, nyika yezvitadzo inondisunga. Ndakasungwa Ishe Jesu nezvinyangadzo, sunungura, sunungura, sunungura ndipone. Ishe wangu, Ishe wangu, ndinovimba nemwi. Ishe wangu, Ishe wangu, Ishe wangu, ndinovimba nemwi. Musi wekuguma kwepasi pano, zuva richadzima, mwedzi uchafa, makore achapetwa, nguva ichapera. Tenzi, ndoda kuva nemi mumambo wedenga. Ishe wangu, Ishe wangu, ndinovimba nemwi. Ishe wangu, Ishe wangu, Ishe wangu, ndinovimba nemwi. Jehova mufudzi wangu, hapana chandingashaiwa. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro nyoro. Ini anondisesedza pamvura inozorodza, anondisesedza pamvura inozorodza. Ini Anondisesedza ini pamvura inozorodza. Ini Anondisesedza ini pamvura inozorodza. Anoponesa mweya wangu. Munzira idzo dzokururama, dzokururama, nokuda kwezita rake chete, nokuda kwaSamatenga. Zvirokwazvo munyo Ndingafamba mumubuto mumvuri werufu, handingatyi, handingatyi, nokuti imwi muneni, nzvimbo yenyu nemudonzo wenyu zvinondinyaradza. Makandigadzirira tafura pamberi pevavengi vangu, mukombe wangu unofachuka une.